ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mushauna harangero tokumbira kakunemi naimdzimire maberekana amutina mpururu. Kazwai muri Zimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, kusangana kwatiri kuita zvakare munotiziva marumwe zuro tanga tiri kuchiredzi, 4 days ago tiri kurushinga, hongu tiri kutenderera nayo nyika yeZimbabwe. Musi wemuvhuro tinenge tiri kwaPaul Matavire Dr. Love ekati akuendesa Tombstone sekuvimbisa kwatakaita. Nhasi uno tiri munzvimbo yatingati yemvurwi. Ndofunga nhau yatina inyaya diki yatoda kumbokuunziraika kunaya kwemvura kwatanga uku masango abhadhara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level, tiri pa level yekudya, level yekutapirirwa. Muchaona akawanda kudai so mazhanje, ndinoziva kuti havambofe vakandirova nekuti yakwana nguva handiti tiri kushare nemakudo pamwe chete, isusu tichidyawo ndokurarama kurimo munyika yeZimbabwe. Ndiyo nguva ndinoshuvira vanhu vari kunana UK, vari kunana South Africa, toziva kuti mazvisuwa izvi hazvisi kuwanika zvekumhanya, munonge muchingodemba dai ndiri kumusha. Hongu isi tiri kumusha, hatisi kumira, tiri kumadya mazhanje. Regedzai titaure nevari mubhizimusi iri tinzwe kuti riri kuvayamurawo sei. Inini ndinonzi Amai Huni, ndinogara kumakumbiri nzvimbo yemuvhurwi. Tiri kuita bhizinesi rekutengesa mazhanje. Haiwa zviri kutifambira kwazvo, tiri kukara. Tiri kuwanawo mari apo neapo, tikwanisawo kuchengeta mhuri dzedu, tikwanisawo kutenga zvatinenge tichida, zvatiri kushuvira. Tinonzwa kufara zvikuru, zviri kutibatsira zvakanyanya. Asi chikuru ndechekuti tanga tichishuvirawo kuti semadzimai kutengesa mazhanje uku zviri kutifambira hedu, asi teikumbira kuti tadai tawanawo maprojects ekuita semadzimai. Haiwa tiri kufara chaizvo. Indetwa Memte Maringa, tiri muno mumvurwi panzvimbo yemakumbiri tiri kutengesa mazhanje. Aiwa ari kutengwa ndizvozvo, asi semadzimai tatikumbirawo maprojekti ekuitawo tuwane zvinoramba tichibatsira nekuti mazhanje ane masizeni anopera. Toda kuziva kuti pazuva munogona kunge matengesa madhishi akawanda zvakadini? Pazuva togona kutengesa madhishi kana 3. Veruzhinji zvakare vasiri panapa vangada kuziva kuti munenge muchiita mari dhishi rimwe chete? Dhishi rimwe chete tinoita $, but nekuchema kovanhu rinozosvika kana pakutengwa ne$80 bond. Saka zvokuti isu hatisati tachema matochema kudhara. Inini ndinoitwa Kudzanai Manyati, ndiri muvezi wezvivezwa zvemhuka izvi. Ndaikurudzirawo kuti dai kuti hurumende yedu yatikurudzirawo
matitsi tanyanya kutambudzika stereki. Tiri vanhu vane zvipo zvedu mumaoko asi hatina kwekutengesera zvivezwa. Taikumbirisawo kuti dai vangoitawo kuti maforeigners apinde muno muZimbabwe. Takwanisa kubudirwa zvino tiri kutambudzika patiri vanhu vane zvipo mumaoko medu. Nonga takazvitarisa kana na Dominic Benhure nine vanotondiziva ini. Vandoziva kuti uyu anoveza kana national gallery ndozikanwa. But kushaye kutengesera zvivezwa zvacho. Saka tatadza kuziva kuti tochitengesera ani. Mashanje ari kutibatsirawo kuti tinowana mari yechigayo, towana mari yesipo, mari yekutengawo mafuta. Saka zvikutotibatsa dai taitoona kuti totone market yekuti titotengesa mashanje nemari iri pamusoro. Zvingadai zviri nani. Zvino mari tikutengawo nayo panapa kadiki diki. Kongo tinongoraramawo ndizvozvo zvenhamo. Asi tingati takatarisa nenzvimbo yenyu zvamunoita zvinhu zvebudiriro kungave kurima, ndezvipi zvirimwa zvamunonyanya kurima mudunhu rino? Tinorima chibage, nzungu, beans nefoja. Kana beans tinorima zvino yakatozara mudzimba tashaya kwokuitengesera beans racho. Nzungu dzakazara mudzimba tashaya kwokudzitengesera. Saka zvokuti zvinezvi gore rino muchazvirima futi here musiri kutengesa? Kurima zvakangodaro hatimboregera because imbeu dzataichaira kurima saka hatingarege kudzirima saka tirongoramba tichingorima chete. Bhizinesi remashanje tiri kutengesa mashanje kuti tiwanewo kurarama. Nekuti tanga takarima mbeu dzedu seya beans nenzungu zvashaya atenga zviri kutengwa nemari shoma. Saka tarima kuti takutengesawo mashanje tikwanise kurarama. Mashanje acho no vanotenga acho vanenge vachingopozi chemo chitengwa nemari shoma. Saka isi kukwanisa kuti tikwanise kurarama. Right, zvinhu zvinoitika panapa vanhu vanotengesa mashanje panapa. Pane tsvina inguva yeCovid inei. Uyanga hwakawandisa apa. Vanhu kuti vakirinewo panapa vari kukirinawo vari kukirinawo zvavo. Asi Covid iriko hapana ari kuvapa chenjedzo yekuti kune Covid. Ivava vari kusenza panapa ngavazive kuti kune Covid. Vokirinawo panapa vachiziva kuti tiri kusenzawo nguva yeCovid. Mari zvakaoma kumunhu wese. Vari kutambudzika vari kutengesa mashanje ava. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Kaga mukwaneka ngondwera gitare rega. Right.